Musandibate basi ndipedzerane nawo. Musandibate banditi ba. But why muchita bazvinhu zvisina nebasa rese mimi? Ngei muchita zvinhu zvisina iwe nyarara ntaure nawo wazvinzwa. Ngei muchita zvinhu zvisina nebasa rese mimi? Munomborwei mukati meupenyu hwangu. Life yangu munomborwei. Yenyu life muri kutadza kuirarama, muita kunzongonyedza kuda kuya kukwana muupenyu hwangu. Siyana ine life yangu. Upenyu iwe ndati nyarara iwe. Upenyu hwandinorarama hapana kana anoziva kuti unobva kupi. Bazvinzwa ka. Musade kundiitira zvinhu zvisina nebasa rese. Mwari ndiye anoziva panobva upenyu hwangu. Pese kuda kutarisa ndadyei ndapfekei hazvinei nemi izvozvo izvi. Iwe ndati nyarara ndipedzerane nawo mani iwewe. Wazvinzwa? Yeye chinguru akabvira kushanda anofamba netsoka. Yeye atenge kana motokari. Ndotenga motokari yake moti yeye azotenga mugweche ichafira paroad. Ndiani akamboona motokari inofira kugaraji? Motokari yese inotofira paroad yozoenda kugaraji yafa. Mubude muupenyu hwangu. Kana ndichinge ndiri mumhino dzako ndifuresedzwa kuti fe ndibude imomo. Vana wa Satani. Iwe ndakuvhara mbama iwewe. Vana venyoka musiyane neupenyu hwangu mimi. Ndokutokutaurirai kudai so. Sade kundijairira ba ndidye kumba kwenyu nini. Enda pana kana munhu anoziva kuti upenyu hwangu unobva kupi. Ndiani akamboita hafu naMwari paupenyu hwandinorarama. Situation. Musade kundigumburisa ba. Musade kundigumburisa. Kushaya uno kunge mukadzi wechiguru anodainza murume achiti icho. Mukadzi wanu. T1 station.